Right. Muri Zimbabwe ndadzoka zvakare panapa. Pane nyaya ndiri kusangana nayo panapa yandivhundutsawo. These guys handisi kuziva kuti chii kunyatsoitika kuti vanenge vakutora mazita manje atisingazive enyika kuda kuti vhundutsira kuti vangonzi vari kushanda nesimba. Ndine nzvimbo yandiri kusangana nayo panapa kuri kunzi kwaenda VP Chiwenga panapa. Vanzi Tajikistan. Inyika iyoyo iri kupiwo. Ameno kana imimi makamboendawo kune nyika iyoyo guys. I don't know pamwe inini zvangu ndaita munyowani. But inini zvaita kakundivhundutsa. Nyaya yabuda naye Minister of Information pane that with the guy anonzi Nick Mangwana uya ndiye anyora paTwitter pake akati Tajikistan Vice President Dr. Konseno Chiwenga is arrived in Dushanbe, the capital seat of Tajikistan, where he is leading a Zimbabwe delegation at the third Danshadba Water Action Decade Conference. The conference was organized by the government of Tajikistan and the United Guys. Nzvimbo dzacho dzikutotaura ndambotraya noona ndapedza nguva yangu ndichimbogoogle ndoda kuona kuti Tajikistan iri ameno pamwe what guys pamwe munogona kunge makambokuenda handisi kuziva zvako akana pane akakambokuenda tell me pamwe tinogona kumbodzidzisana uchiziva nezvetajikistan neimwe city yacho yekutaura inzi Dushanbe. Unoziva kuti vanhu vaya vana adendikrikita unoziva kuti ndisongambodzi that video rakacirculate rakatenderera pepe zvikanzi vari kushandira hurumende vachibatsira hurumende vachinyeba nehurumende. Inini ndaona kunge zvangu panyebwa. Tajikistan aiwa kana pana ari kuziva kwairi guys aiwa kandiratidza aiwa totombomirira video rine panapa aiwa.